Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Kumusha ndekupi? Kumusha kubatana kuHedrins. PaHedrins apo. Saka paHedrins ofamba sei? Chendambuya road. Chendambuya road ika road katara kanoenda kwa musha kwaboko. Eh. Pachenda kusvika pachenda mbuya chapo. Ai. Pakubatana pamagirito. Oh, pakubatana. Sabhuku wenyu ndiani ku? Sabhuku wangu ndi Nyakujatu. Sabhuku ndi Gurura. Gurura ko mambo chief. Ndi Nyakujata. Oh, Nyakujata. Alright, tinotenda. Tine nyaya yedu yataita panapa idambudziko remhuri. Muri kuziva takakubatai kana? Hamuchadaira. Hamuchadaira. Takakubata mabatwa nenyaya izvi. Ndakangamwa. Yekuuraya vanhu. Makauraya vanhu vangani kwenyu? Eh? Vatatu. Vatatu. Ko chazopa kuti muuye panapa chii? Musikana akarwara. Akarwara. Eh. Ndobva imi mamusipo kani. Chii chakazoitika kuti muuye panapa? Ndakazotorwa nemusikana. Makazotorwa nemusikana. Eh. Imi mukubvuma here nyaya dzenyu dzeuroyi musina kumanikidzwa kana kumbunyi because word rekuti uroyi iword rinotyisa kutaura nekuti muroyi munhu akaipa. Tine dambudziko remwana wenyu musikana ari kurwara ava ndamairumbika anzani maitamba. Maitamba. Eh. Okay. Maitamba. Vane nharo but takazovapedzera zvedu nezuro. Handiti. Ah, rega tinzwe kune mwanasikana vaya panapa. Vanhanzvadzi makadii? Tipe makadiwa. Eh, titsanangurirei dambudziko. Tapura hamuzi kunokubayiwa. Dambudziko rakakusvitsai pasekuru rakamira sei? Inini dambudziko rangu rakatanga 2021. Dambudziko rangu ratanga 2021. Parakatanga chepu chepu richitanga ndakatanga kunzwa chiveve muzvigunwe. Ndobva inini ndaenda kuna mama wangu. Ndikati ah mama ini ndiri kurwara. Mama wakanditi akati hamuna here kwamunoziva kunoshandirwa. Mama wangu wakanditi ah pana mai vari apo. Vakati ah asi havanyatsogona. Wati unoshandirwa nehanzvadzi yako. Hanzvadzi yangu iyi muprofita. Zveshuwa ndakaenda ndikanoshandirwa nehanzvadzi yangu. Ah hapana chakachinja. Ndobva ndabva ndoenda Goromonzi. Goromonzi ndakasvika ndikabatsirwa futi dambudziko iroro. Ndakanzi amai ndaona rufu mukati medzinza renyu. Rufu rwasumuka. Asi havana kukwanisa kuti rasumuka rwabva kupi kana kuti rabva kupi. Nekuti ndanda kuti ndikatsika pasi zvine simba zvezvo kuti ndaita kunge ndinoda kuvira mugomba. Gomba iroro raitosimuka ratooma. Ah, ndati inini zvinhu izvi zviri kumbonyatsobva kupi? Pazvabva. Ndofunga ndakatendera maprofita akawanda. Svondo rakapera ndofunga basa kwandinoshanda ndakapuwa off. Svondo rakapera ndakauya muno muHarare. Kuna vamwe sekuru ndotaura nezita. Aiwa. Aiwa. Kuna vamwe sekuru vari kuzasi uko takaburukira takaenda neku Ikoko. Kuzasi uko. Saka tasvika ikoko sekuru ava vaka ndakatanga kuvafonera. Sekuru vakati huyai ne 120. Mandati munobata here sekuru vakanditi hongu. Kubata chii? Kubata zvinhu. Alright. Nekudzura zvinhu pamusha vakanditi vanozvigona. Ndasvika kuya kuya sekuru vaye vakatanga kundichinjira statement zvanzi hakuna zvakadaro. Ukanzwa munhu anotaura kuti kune zvinhu zvinodzurwa kana kuti mai venyu vanonzi muroyi kana kuti nhingi anonzi muroyi. Munhu iye anonyepa hakuna zvakadaro. Saka ndakaenda nemwana wangu ndakati ndiperekedze. Ah, ndakakakavadzana navo sekuru ivavo ndikasvika pakubuda. Ndakatombofamba mufambo. Mwana wangu akanditi mama makamboroyiwa here imi? Ndikati ah unogondiroya ndaita kuti mama muri kudzoka ini muchibvisa mari yakawanda kudarika yamaita sei yamuchazobvisa. Zveshuwa ndakadzokera kuna sekuru vaye futi. Zvikanzi wafungei muzukuru ndati ah sekuru ndibatsire. Zveshuwa vakandibatsira. Vandibatsira ndofanira ndakaenda kuchiri china. Bva mushonga wekumwa bva wanditemera. Mushonga uya ndakangoushandisa ndofunga Friday. Saturday ndakatogara mumba mangu so ndichinyatsofunga kuti saka dambudziko iri richanyatsondiperera here nekuti akatenderera ndaenda maprofita akawandisa pana kana change. Kusanganisira hanzvadzi. Kusanganisira hanzvadzi yangu. Asi ndakazoenda pane mumwe muprofita akakwanisa kundiudza kuti isai ndatombouya kwese kuno kuHarare. Muprofita iye akatanga akanditi imimi ndikakuti mai venyu ndivo vari kukuroyai munozvibvuma here? Ndakaramba ndakamutarisa kudai kuti ari kuti chiko mai vangu vakandiroya inini nemachengetero andinovaita iwa. Munhu anonyebo. Ah, zvikanditi muda kuziva here kuti mai venyu vanoroya imi? Ndikandoziva sei? Zvikanzi munoziva here kuti mai venyu vakaringa nemi huroyi? Imimi hamuna here pamba munombonongedzerwa kunzi muri muroyi? Ndikati ndinonongedzerwa. Zvikanzi saka imimi mune zvimwe zvamakambobatira paupenyu hwenyu zvamunofungidzira kuti imi munoroya? Ndikati hapana. Zvikanzi vanotora fesi yenyu imimi ndiyo yavanotungamidza. Imimi pamunosvika munonzi muri muroyi. Ndikati zveshuwa hamusi kunyepa. Zvikanzi oraiti. Iwe ukada kuti uzive ndakaringa nemi mai kwakaringa newe enda tsvaga mumwe muprofita anoita zvemashura. Ah, paya paya ndine mumwe muramu wangu anoita zvekudzora izvozvo. Ndaendako vandavadeedza ava mai vangu ava. Mai vangu vanoziva kuti ndikavadeedza vari kudeedzerwa grocery. Mai vangu vakauya zveshuwa. Vauya vandavati handei kwaAngela muzukuru wangu inini. Tasvika kuya kuya zveshuwa mai vangu vakatanga kubatsirwa. Mai vangu vachibatsirwa inini vakatanga kudzurwa chinhu chavakadzurwa kumusana kwavo. Chinhu chavakadzurwa kumusana kwavo chakatanga chikudzurwa pandiri. Nguva yavakazochidzurwa chinhu chiya chakakura kunge gate iro rako diki. Chiya chakakura chinhu ichocho. Saka teme yakachidzurwa indakadonha. Ai ndakatanga kuchema ndiri ipapo. Ndatanga kuchema ndiri ipapo. Takambva tanzi kana mabva pana pamuoneke. Saka inini ndakakwanisa kuti kumuzukuru wangu iwewe tora mari yako yauinayo muhomwe mako undipiro mari yebhasi. Inini ndichaita sei ndokupa zveshuwa ndozvakaitika. Nekuti inini mai vangu hameno zvaingoitika pandiri. Grocery ndaivatengera rese ravanonzwa kuda asi chinhu chandasingavapi imari. And hameno zvaingoitika so. Ndofunga ini ndaiti ndikaona mai vangu dai so ndaivada vasipo. Time dzandinoona namai vangu so hameno zvaitika ndaingonzwa kusvipa mwoyo kungovavenga zvekuvavenga zvakapfurikidza. Saka ini ndaifungidzira ndibaba vangu nekuti inini baba vangu vainzi ivo ndo vari kuroya ndo vari kupedza mhuri. Baba vangu inini. Baba vangu pavakarwara ndini ndakavapepa. Asi baba vangu ndichivabvunza ndainyatsovatora baba vangu vaida tii zvakapfurikidza. Saka ndaikwanisa kuti panguva yekunwa tii ndainyatsovabbvunzisa ndaivabikira tii yemanheru. Ndotanga kuvabvunza kuti imi baba imi makabva kuMalawi. Pamakabva kuMalawi chii chakaitika? Saka baba vangu vakatanga kumboudza kamwana kehanzvadzi yangu kadiki nhoroondo. Ndokakatozotiudza isusu nhoroondo yekuti sekuru vaiti ivo vachibva kuMalawi vakauya nereza. Reza vakaipiwa nababa vavo. Vapiwa nababa vavo reza vaipa conductor. Conductor ovadzorera asi paanovadzorera anovadzorera iri mari iri change. Akavadzorera pondo kana kuti $3 kureva kuti avadzorera reza neimwe mari. Saka ndo mari reza iyo ndiyo vaingoshandisa vachiita up and down kudzokera kuMalawi nekuuya kudzokera kuMalawi nekuuya. Saka zvadaro baba vangu inini vanoti reza iyi ndakainzi nababa vangu kana usisaide usadi kuishandisa uchidzoka kuno kuMalawi unoenda pamubhanana unoipfutsira pamubhanana unombota kuti ini handichakudi kuti udzokere kumusha kwawakabva. Saka zvadaro inini baba ndozvinorondo yavakandiudza nezvayo. Saka ini ndasingazvibhilivhe kuti baba vangu vanodi zveshuwa. Baba vangu vakasarinda zvinhu zvavo here kati havana ipapo ndo patisinganzwisisa. Saka zvadaro baba vangu inini vainitaurira vanga varambana namai vangu. Saka baba vangu inini vakatanga kurwara vakanyanyisisa mai vangu mbva vauya mbva vakupepa baba. Baba vaitorwadziwa kuti mai vaingei. Ini mbva ndaona kuti ah, inozoita futi ngozi mangwana. Mbva ndati mama oye mari yebhazi mitese mudzokere zvenyu. Mama zveshuwa vakadzokera. Vadzokera baba vangu vakasvika pakufa. Vafa baba vangu inini ndakatanga futi kufamba zvazvakunetsa kuti ndiwane hope ndaisheya hope kuti ndiwane hope ndaisheya hope kusvika inini ndafamba ndanzi ah, tora nhombo ugeze wageza utora nhombo uenda pagora baba kuni baba makafa zororai zveshuwa pazvakaitika izvozvo ndakabva ndisisina zvichandinetsa kusvika nanhasi kuna baba vangu hakuna kana problem. Zvadaro pandakatanga kurwara funga pandakaenda kumuzukuru wangu kuchimba tanodzurwa mbuya chembere ndokadzurwa tadzwadzurwa muchembere wangu hazvina kuchinja. Zvinomboita nani panguva iyoyo ndichibva kunoshandurwa kana neprofita zvinoita nani zvekundototi ndapona asi pandofonerwa nehama ndichinzi muri sei zvatotanga. Saka gore rakapera munin'ina wangu inini akanditi sisi imbouye kumba kwangu zveshuwa takaenda inini namama wangu ane munin'ina wangu. Muramu wangu mbva svika kuti maiguru handitimboenda kwatinoziva zveshuwa takaenda murume takanomuwana asiko tamuwana asiko tichidzoka ikoko takaona mama wangu wakagara pakati pehati kuna October zuva richipisa kuti tu. Isusu takatoenda titotaura kuti izvozvi muchemberi pamwe watofungidzira kuti munhu yaanoprofita kuti wana wakagomboka muromo yedu takautaura zveshuwa tichienda tichidzoka gogo takasvika kutsanangura kuti munhu yatichi achauya kuno. Saka gogo vakatanga kuti chi munhu iye paakauya zveshuwa achinditemera, gogo akati neniwo ndiri kurwara. Gogo zveshuwa akatemerwa, ini inobva ndatemerwa, bva ndadzokera kumba kwangu. Munin'ina wangu achimbva fona, sisi mase, ndikati ndiri bo, swera mangwana bva zvatanga. Bva ndati ah, munin'ina zvatanga, kutongondibvunza kwawakaita zvatotanga. Ah, ndakagara so ndobva ndafamba maprofita nemaprofita kusvika ndizouya panapa pasekuru panapa. Ndasvika panapa inini pasekuru panapa, sekuru taigara tichiwaona mumafoni, mumatv wo vanhu vachiona, tichiona madhiramawo, tichiona madhiramawo. Saka ndisandaya kunoku musi wesaturday nditanga kufunga kuti da kuenda kwasekuru. Ndakagara pane mumwe tsikamutando watakanga tanzwa kuti ari kuita zvekufamba mumisha, ndokwandaida kutoenda. Ndafona kunoku ndikati mari mari, mbva ndaudzwa nhamba yemari yandakaudzwa kunoku, pandati ndozvikunda. Saka pakauya umwe sahwira wangu so anonzi Saini, bva nditi chii chiri kunyatsa Saini Saini. Saini uyu ndisahwira wangu, ndiye akaviga baba wangu. Achimbva andibvunza kuti sahwira chii chiri kunyatsonetsa. Ndati ini sahwira ndarwara, but stage yandasvika ini sahwira ini ndiri kufa. Chii chiri kunetsa? Ndikati inini one hope handicharoti, ndakungorara, ndikarara ndarara, ndikadya, ndikasanwa mapetito handidyi, handikotsiri, ndikasanwa mapiritsi ekunyaradza marwadzo nyama dzangu dziri kungorwadza. Apa mapiritsi acho akundirwadza ndechekuti mapiritsi haachanyatsoshandi. Ndaisiti ndikanwa, ndakapedza gore rakapera rese ndichishandisa mapiritsi aya. Ndaiti ndikanwa mande ndinozanwa mande. Apa ndanga ndakuti ndikanwa nhasi ndonwa mangwana, panonwa tutu, apa anoita dhora paketi. Ndakati ini ndakutosvika pakufa ini, asi nekusarota kwandaita hope ndaiudzwa munzeve kuti unoziva here kuti wakuchienda kuchipatara, asi ukaenda kuchipatara hauchadzoki. Saka so kumaprofita kwandaifamba kwese ndo zvandaitoudzwa kuti iwe uri kuenda kuchipatara, waenda kumaprofita hauchadzoki. Ha, ndakagara. Sahwira wangu uya paakauya, akauya kuri kumanheru, akanditi ndamutsanangurira nhau yangu iyoyi. Sahwira wangu akanditi, sahwira, ndakukudza chinonzi chokwadi, nhau yako haisi kuda vese wauda kuenda kwese uku kwese uku kwese uku, siyana nako, enda kuna sekuru Kanengo. Ndikati handina nhamba dzavo. Zvanzi mira ndikutarisire mufoni mangu dzirimo. Sahwira uya akambva aenda, mbaenda zvachose nge zvine mweya tsvina uku. Ndichibva ndati haina, hazvindinetse. Bva ndati mangwana ndikutoenda ende zvaatondiudza kaizvi, atondiudza dama cheche, mangwana ndikutoenda zveshuwa. Ndakamuka kuseni, bva ndageza. Saka mari yatanga takaunganidza isusu inge iri mari yevana yekuvaka yavaindichengetesa, vachiti mama toda kuvaka, $200. Ndobva ndati inini mwana uyu akambauya Saturday achida kutora mari. Ah, ndikati ai ndo mawani ndafa ini. Mwana uyu time yakazotora mari ini ndandine yangu $30, ndichiti iye 30 ndo yebhazi iyi, ndo yandichanobatsirwa kwandichaenda kai. Saka mwana uyu ndakamba ndati aida kurara pasi, mba ndati aiwa, yorari panapa pambedha pana pasi hapana chekuwaridza. Takarara, iye mva fuga rake gumbezi, mba ndafuga rangu gumbezi, ina ndamurume. Zvadaro ndakatanga kuchema, mandati mandafonera Koreta, mwana wangu anonzi Koreta, ndada kuti ndiperekedzewo kwasekuru. Zvikanzi ha mama, ini kwasekuru handinoenda kuenda kubhora. Saka pakataura murume ndakamba ndanyanya kurwadziwa kuti ah, saka vana vangu havasi kurwadziwa nekurwara kwandikuti kuda kuti enda kubhora kupressure. Ndikati wo havasi kundiziva, mari iyoyi manje ndoyanda kutozoenda nayo. Tanga kuchema pepe, mwana wangu vanditi mama musacheme manje, mukachema so hazvizonakidze, chitorai mari iyoyo muite sei, muende chichi. Ndikati nhasi washandisa mari ye oshandisa mari yangu, ende ndikafa musauye paguva rangu, kana kunhamo kwangu musauye. Hamukomana yabva ramba akangonyarara. So inini ndaitanga kufunga paupenyu hwangu kuti ini handamurume, vana vangu havana murume, havana varume. Ende inini ndaiti ndakagara kudai so ndaikodona urume, kana ndichiita weti ndaitiita hwakawandisa. Ndotanga kuzvibvunza kuti kwenini handina kana murume, Asi zviri ndiri kubva kudonha. kupi? Chero ndichigeza so ndaitonyatsoonzwa kuti "Ah, matobva baba nhasi ko." Saka zvinhu zvaindishungurudza ndichiti saka ini ndatova mukadzi wechikwambuka inini, asi ndikafonерwa nemunhu wandodana naizvezvi ndinotuka pafoni, tuka kwakapfurikidza kwekwe, ndinotuka munhu iya. Asi kana asingandifoneri kuti "Ah, kusiya asiri kundifonera chichichi zvokutomuda zvezvi, time anondifonera kuti kungoonana chete kudai so, asi akati yotore chinhu ndotoenda ndichifara, kungonditambidza chete zvatopera, hasisina basa naye. Iroro ndo dambudziko rangu kusvika ndisvike pano pana sekuru panapa. Ndasvika panapa ndairwara zveshuwa, ndikapiwa mushonga wandakapiwa wemudumbu nemushonga watakapiwa. Ndakazofonera nzvadzi yangu kuti huya, angasina kana mari yebhazi. Ndikamufonera kuti huya ndikubhadharire marondera pay forward, but ndisati ndakwira ndakatanga kuita ma up and down panzvimbo one so yandokwirifanirwa kukwirira inini. Ndazokwira ndasvika muMarondera, ndakatanga kuita ndichiita up and down kudai so, ndichidzokera pandabva, ndichidzokera pandabva, nge munhu yada kupenga. Saka ndakazokwanisa kufonera muroora wangu, ndikati, "Muroora, inini handichazivi zviri kunyatsoitika inini." Muroora wangu akati, "Tete, chimirai ipapo." Zveshuwa ndakamira, vakauya kanditora, zvanzi, "Hamuchaende nhasi, chandei kupi?" Ende zveshuwa dai ndakananga kuenda kuHeadlands ka kwandaida kuenda, dai panapa ndisina kuuya. Ndane pfungwa dzekuti da kunotora chi uyu hanzvadzi yangu. Zvikanzi, "Hazvinetse, tichiitei kukufonera." Zveshuwa ndakafonera hanzvadzi yangu, ndikati, "Handei kumuprofita kwandanzwa uyu." Hanzvadzi yangu haina kuramba iyi. Ndikati, "Right." Ndazomudza taapasera apa, takunzwa ngoma kurira, tichingobvunza, tichingobvunza, svika tasvika panapa. Ndobva ndamuti, "Apa patiri kuenda." Zvikanzi, "Pana sekuru asi?" Ndikati, "Ehe." Tapiwa zvandakashandisawo pano. Zveshuwa tiri two. Zvikanzi, 3 days zvinhu izvi munoshandisa, muzonotaura namai venyu. Zveshuwa takashandisa 3 days. Ndakuda kuchitaura imwe nyaya yekutoti mama wangu asingaiziya. Ndakashandisa zvinhu izvi sanhasi, mangwana gogo vakauya kumba kwehanzvadzi yangu apa. Ndichitorimo mumba mukicheni, gogo akatosvikondimhoresa, asi havana kuziva kuti ndini. Ini ndakabva ndabuda panze, ndomva ndaenda mubedroom, bva ndanoti kune mumwe mukadzi, "Iwe, enda unoti kumukadzi ari mukicheni umo, makadii zvenyu?" Saka gogo akatosvika kuti, "Ah, hausiri wandamhomhoresa here apa?" Ndakagara pamapaedzadzi yangu 3 days, gogo asingatombozii ndakauya. Ivo varipo? Ivo vari kumba kwavo. Ndakazoenda zuva rechi4, tashandisa zvinhu zvatakanga tanzi tishandise. Zveshuwa ndakanotaura nagogo, gogo havana kuramba, bva tauya panapa. Tauya panapa ndo patiri nanhasi. Asi chinonyanya kundirwadza pavana vangu, ndine imwe nhau yandoda kutotiwo gogo vataure pano pazere vanhu panapa. Inini ndakarambana nemurume wangu wokutanga. Ndarambana nemwana wemurume wangu wokutanga, ndakaita vana 5. Pavana 5 ndine mwana wangu anonzi Praise. Wokutanga ndiTatenda. Tatenda haana kurerwa nambuya, aita zvekuenda kunovaona achidzoka, angatokura, anga form 4. Praise ndakarambana nababa wake akasvika grade 5, haana kuendera mberi nechikoro, bva aenda kuhouse girl. Ndichitogara nababa wake, akatoenda kuhouse girl, tichigara nababa wake, achimbva azoenda kuna gogo achivapa girosari. Ndati, "Mwanangu, iwe chiedza kupa ini girosari, pote muchipa gogo." Zveshuwa inopa gogo girosari. Koleta akagara nagogo, ndofunga anga grade 4, 5, haana kurerwa kubvira kubvisa kwatsvina. Ndomba pazoita tudiki twiri tukomana utu, but pavakomana vaira pane nhau yandinonzwa inini kuti kwatinofamba kwese kune chinonzi chiredzwa, chiredzwa, chiredzwa. Praise uyu akarwara nemusoro, so mwedzi wakapera uyu akarwara zvekubotsa kufa. Vandasangana naye Marondera, vanditi, "Mama, ndiri kuti ndakarwara chichi chichi." Ndikati, "Ah, mwanangu, unopora, potochienda kumaprofita." Ndomba tavaenda kwatakaenda nemwana wangu kwaGoto. Isvo ndapera iro futi, takaenda kwaGoto kune mumwe muprofita. So muprofita uyo akasvikoti, akataura zvimwe chete, zvikanzi, "Mai venyu, asi izvi zvamuri panapa utokuonai." Zvikanzi, $500. Ini handifambe ndega, ndofamba nevamwe wangu, asi musaudze vanhu ikoko kuti huyai muungana apa, munongonditsvagira vanhu vashoma. Mandati mwana wangu taamurodhi, tikati, "Naiwe, uri kuona paine chiprofitera kuvanhu ava?" Asaka kutya, ari kutya umwe maprofita kamunhu kuti anozoonekwa. Muprofita iye akanditi, akati, "Iwewe kumba kwenyu kwambuya kokudiwa chiredzwa, iwewe aida ari kuna Koleta mumwe wako akatobvisa." Ndikati, "Ah, mumwe akabvisa ndeupi?" Koreta akangonditi, "Ah, mama, tasingadi kukuudzai nekuti mairambidza. Praise akatenda kwambuya, akatenga zambia negumbeze nematenesi, akatonobvisa chiredzwa." Ndikati, "Praise anobvisa chiredzwa sei, akarerwa nambuya here?" Zvikanzi, "Mama, zvakatoitika no zviri kunetsa imi, hamusi kurwadzwa nenyama, iye ndiye akarwara." Ende arwara, anzi akanohakwa ikoko zvika akataura kuti, "Ndiri kuda matenesi nezambia ndokuti ndikusunungure." Zvichitaura papi? Pana mwana. Pana pamwana uyu. Ndomba mukomana, pane mukomana auya panapa izvozvi. Mukomana ndakatomushandisira manheru mushonga futi, haabvume kuuya, but ndakanyatsoti zvaati ari kuuya, ndakamuti, "Ndine nzara, uya kuno." Zveshuwa auya makuseni, akandifona kuti, "Mama, ndauya, ndaakupi?" KuRosemary, but anomutora ikoko. Saka tatosvika, akatoti, "Ai, ndakuenda, ndakuenda." Ndikati, "Handeika ungonokuona." Akahwani bva atobvuma, asi aitoti handisvikeko kana ipapa tomboti, "Aina, handiendi kunhu kwakadaro ini." Ambati, "Handei." Zveshuwa aigira gogo, andombozvibvunungura sati unoti chii chavaigira gogo ava. Vakapiwawo ka$2 kavo, ndobva ivo vapiwa mine zvawapiwa mupaper bag. Asi ataura kuti, "Ah, mama, kana makauya kuno makaita basa, pese patiringofamba tinongonzwa chiredzwa. Ini handakurerwa nambuya." Hanzi kana maprofita ndikupikisana navo kuti ndiite chiredzwa chei, handakurerwa nambuya, ndakarerwa namai vangu svika ndipedze chikoro. Inini kuchiredzwa chandobvisiswa ndechei? Handiti. Kusvika nanhasi saka isu kuti gogo vataure apa jekerere kuti chiredzwa ichi chiri right here kana kuti chiredzwawo chauiwowo hamheni kuti chau chacho chiri kubva kupi chiredzwa. Tisatenda kuchiredzwa. Masvika panapa amai vakabatwa. Amai vakabatwa havana mboramba. Eh. Handidi kuvanyepera kuti vakamboramba kana kupikisa. Eh. Amai vakabvuma. Eh. Vakabvu vakaenda mukati umo vakanopupura kuti inini zveshuwa ndiri muroyi. Zvandiri muroyi mwana wanoida kutouraya ndiye yuyu ari kurwara uyu. Asi ndinomutenda kuti akagona akauya panapa. Saka inini chinhu chandakazovataurira ndakavati inini amai kufamba kwandakaita inini handina murume. Idzi mari idzi hone ndedzekuba dzandakafambisa idzi. Ini ndakuda mari yangu kuwana wenyu mochindiudzirawo vana wenyu kuti vaite sei wandipe mari yangu. Sa asi mwana wangu azotaura akati mama mukada kudaroka ndo chinonzi ndo uroyi futi hwamakuda kuita ihwohwo nekuti mukada kutarisa kufemiri kwenyu achakupai mari yachona ndiyani mm. isusu tichangotsvaga mari yacho takuchikutsvaga mari yacho orai tochikudzorerai imi mari yenge iri yekuvaka kai eh. saka isi takutsvaga mari yachona tochikupai imi mushandise zvamuri kuda handiti madzibaba rufaro kwamuri Maungoreswa vana hanzvadzi? Eh, hakusi ba. Eh, kuita sei ka mapinzwa kamatare imi kumasowe muchiparidza siku nesikati kuti uko hakutsikwe. Aiwa. Eh. Eh, hanzi tanga pa Kesari zvekwani. Mm -hmm. Nezera randiri nofunga ndini baba ndichiri kutongonzi vazukuru cheche. Mm. E, saka ndikada kuti handisvike dzimwe nhambo pamakore anoteera. Mm. Ndokunonzi futi nevanhu hainde futi haatiridze ngoma ngatidii. Mm. E, saka Kesari asati ndapedza. Mm. Nezera randichiri. Mm. E, nofunga mukufamba ndainamata namuchembere mm. pamasuwe pedu baba. Mm. Kwaive maporofita akawanda neari kudzidza chihope kurota uyu eh. ainge wapfugamisa eh. upi upi asi vaiedza kakuda kunoramba ramba eh. Eh, last year ndobva taita misi mitatu ndobva vatsanangudzirwa nhau idzodzidzi hmm. dzeuroyi idzodzidzi Panga paine mubvana wamunin'ina wamumashure mava mm. ndobva tanga kuwawa mapomba mai wangu eh, zvakazviziva ndobva tasvikira kuenda kwaishe mm. nyaya yakatombopinda mudare mm. ndobva taendeswa paishe tiri semhuri nevazukuru nenei ndobva paenda sekunobvunza chinzi muprofita wacho iye anga aripo ainzi anga aine nhau dzake Eh, ndokubva panzi muprofita ngaabuditse shayi rehuroyi riri pana mbuya eh. ndokuti tibate chokwadi kuti chi vanoroya eh. eh, ndokubva panzipo iyoro dare iroro manje paida kuti ava ndana ishe vemuvillage kozoita mambo makoni ndizvozvo ndo kunofanira kuenda nyaya dzeuroyi zvikachinzi panapa mbuya vakabvunzwa eh. zvikanzi mbuya imimi nyaya yenyu panapa iye yamuri kupumwa iyi kuti muda kuburitswa shavi eh. reuroyi eh. haisitwe pano hmm. rida kuenda kwamakoni munobvuma here kuti nyaya yenyu imimi iperere pano hmm. kana kuti iende kwamakoni hmm. zvikanzi ngaisimuke iende kupi kwamakoni Zvikanzi kwamakoni kwamuri kuchemera kuenda kunotanga kwaenda kunobviswa mari mm. yedare mm. kana kuti mombe mukazobatwa imimi mm. kuti mune basa irori tinobva takudzingai muvhireji muno kana kuti munobva mabviswa mombe dzakawanda uku munadzo here mombe dzekuzobvisa kwamambo imi mamboramba muchiramba ramba ndobva panoita kakunotaura taura mbwa wati ziya ndobva pazonzi baba mukoma mufisteboni mukoma anga aripo zvikanzi baba mukoma imimi makuti chii nemashoko ataurwa nambuya ekuti vada kusumba kuenda kupi kwamakoni zvikanzi a inini ndandati nyaya iperere papi pano Eh, nyaya iya ndobva zvanzi ngatikumbira chikumbira nayo regerero regerero ini ndanga ndisiri munyaya yekuti ndapumha maiba mm. asi pakabatwa nyaya yekunzi iwewe ndiwe une chechi ah. wadedza mafemi vanhu maprofita chichichichi eh. kuti wauya waungane papi saka iwewe hatikusiye nekuti ndiwadedza vanhu vaprofita mbuyava eh. Kuti iwe uzova uine chokwadi. Saka nyaya ndobva yaita sei, ndobva yangonomira mire yakadaro. Asi kazhinji kwese kwataenda kupi kupi kwese vaingonzi mbuya pfugamai, mbuya reurai, mbuya pfugamai, mbuya reurai. Ndobva pazoita nhau yekuti pazovakwa munamato pamasowe. Zvikanzi toda kuwaka munamato wekuti munhu ari kuuya nenyoka dzake muno, kana ari kuuya nezvinhu zvake muno zvemurume. Ndofunga pakangoita mavhiki mairi matatu ndokubva mbuya vachida kunobuda maso, ndobva watafa sekunge kunge wabaiwa nemunzwa mumasowe. Ronda iro rakatokura zvekuti havakatorona, ndobva ranonyenga kutenderera tenderera zvese. Saka ndobva zvanoda kuti tiratidze kuti shuwa pane chii, pane zviri kuitika panani muno. Ndobva vazodzoka futi, mba zvazonzi nengoni ndakuchikurapai ronda ripi iroro. 3 days sati dzakwana, ronda rinofanira kuita sei? Rinofanira kupora. Saka inini paronda nepakuti chii, ndoda kuti ivo varambe kuti havana kumboita ronda here ravakarapwa ranga riri patsoka apa. Vabvumike hamuna kumborapwa here ronda? Gogo, hoyo mubvunzo wabva kumwana, hanzi hamuna kumborapwa here gumbo chironda chakanga chaita mumasowe? Vaiwa gumbo rakabaiwa nemunzwa. Rakabaiwa nemunzwa, ndokubva mazorapwa nemuprofita? Ndakarapwa nemunzwa. Right. Akurapai mwana wenyu, mwana nyaya akurapai. Pamusoro ini ndine pandoda kutaura futi pandanga ndasiya. Saka taamuroad, mbuya vakatanga futi kuti gumbo rangu riri kurwadza. Hai, ni gumbo rangu iri. Ndibva ndavati hunhu hwenyu muusiye iwo uhunhu hwekuti munhu akati ari kurwara negumbo kati ari kurwara nechakati moti uko kwatiri kuenda uku. Uku hakusi kumaprofita kwamunonoramba nyaya. Uku ndo kunonzi kune chamboko, muchanozvionera. Bva vanyarara, hapana akazotaura nemumwe, bva tatongosvikawo pano. Handiti saka madzibaba amai ndokusopinda mudare ndokunzi chii masvika pano mudare? Mudare matakazopinda munomu, vakaedza kutaurirwa nasekuru vachiita sevari kubvunza kana kuti kudzidzisa. Ndo zvatinotaura isusu. Ndokubva vaita sekuda kumbonodzana-dzana. Kudzana-dzana kuda kumbotiza-tiza nzira. Asi vakazondopinda mugwara vamberi, vakaona kuti a ndinogona kuzopinda nepasiripo. Saka pakazoita dzidziso yakanzi zvinokwanisika here kuti tibvise urwere, kureva kuti munhu anototyawo kufa. Asi kufa kwevamwe haite sei? Haana basa. Huku ka unongocheka asi kuti uzochekwa iwe. Saka tochibvisa here urwere huri mumwana toisa pamuri imimi kuti mufewo? Aya vakapfugama apa. Kureva kuti rufu harudiwe ba. Harudiwe. Asi runodiwa kuenda kuna ani? Kune mumwe. Ndopawazoenda manje kuzonobvunzisiswa nzi a shuwa ndinoroya. Handiti chimira ipapo vapedzise nyaya. Gogo, zvekuti vanhu vana venyu vari kunyepera kuti masvika mudare masekuru makabvuma mushure mekunge dare rambofamba nemi ndokuzobvuma kuti hongu ndinoroya? Aiwa, ndakabvuma. Makabvuma? Makamanikidzwa here nasekuru? Aiwa. Vana venyu vakakumanikidza here? Aiwa. Handiti shavi rakatanga sei? Makariwana, makatenga, makayamwira, makapiwa, makanotora neshamwari dzenyu, zvakafamba sei? Handisi kungozivawo kuti zvakafamba sei. Ndopandisiri kungoziva. Ko vana mapedza sei? Handisi kumboziva sekuru kuti ndakava. Makauraya vana vangani? Ha? Makauraya vana vangani? Vakafa ifa ifu 4. Ndiani nani mazita acho? Jenny na Beauty na Rodrick na Tambudzai. Tambudzai akafa ari mudiki. Saka munobenefita chiini pauro yako? Ayo. Hapana. Hapana. Ingori shaya chete. Inongoshaya, handizivi kuti Ndoda kunzwa mabenefit yamunoita, chamunowanawo pauro ichi. Hapana. Hapana. Saka maprofita ese aya amainzi amaipfuga amai mureurure maiti chiini zvazvo? Hapana, nekuti hapana chandaiziva. Kutsakatika kwevana venyu hamuna mbozvifambirawo mega kutsvaka kuti chiri kudya vana vangu chii? Takambofamba pakafa musikana eh. wekutanga. Takafamba. Tafamba. Hatina kudii takafamba inini mukwasha. Tikanzi masiya chii? Masiya baba. Tikaenda kunotora baba vacho, baba vacho vakaramba. Vakati ini handifambiri kwangu marawa handifambiri. Oh, okay. Ndobva azofa wechi2. Ah, inini pane ndine imwe nyaya ndida kuedza kuclarify muprofita akambokubatai pekutanga imi muchiramba mukaenda naye kwashe nhasi imimi nhasi munomudavira sekuru kanengo ndakubatai muchamuti kudii muprofita because akakuudzai kuti imimi amai munoroya imi mamamurambira nekuti haana simba nhasi unoimi ndakubatai munomudare uyu muprofita muchamudza kuti kudii mubvunzo Hapana zvandingazivi. Pakutanga makamurambira kamprofita. Unoona vanhu ava ndisati vaita utsinye. Vane nharo varoya. Kuno magoro tinovapedzera manje kuno. Eh, maprofita anodherera, maprofita anodherera zvokuti yaona. Maisi kuno tokupedzerai. Saka kuno dare ravo rapera vachakuchaita. Kupera kunobvisa mushonga mumba kwavo. Hatipere dare. Vanogara kupi? Unogara kupi? Ku-Headlands. Handiti ka. Aya, pakanaka tinozonzwa nasekuru kuti tinozomuka rinhi tichiuya kumba kwenyu. Eh, dare renyu riita richipedzwa mogara nevazukuru zvakanaka. Dze zvamava muchibvunza vanhu zvemombe dzeuredzwa nechi ah, ndinoona kuti mugare nama yenyu mutsanangurirane kuti zvavari kudawo ivo zvakamira sei. Pavana mukuda chii muzukuru mbonditsanangura zvauri. Zveuredzwa sekuru zveuredzwa handisi ndinoda zviro nokuti ndiri mupenyu zviredzwa hazvirehwi nomupenyu. Mm. Zviredzwa zvinorwa neakafa hatizivi kuti zviredzwa eh. zvinorwa nomupenyu. Ah, vari kuti kwavari kufamba vari kunzi ambuya varida mombe dzeuredzwa zvichida midzimu yenyu iri kuti ipa yambuya venyu chengetai ambuya venyu vachiri vapenyu ndosaka ndati mozongogara pasi semhuri moita se popojekeswa vane vazukuru venyu kuti matambudziko avari kusangana nawo zviri kubva nekupi handiti ka ndava dzimwe nhambo pakudzokera kapo mm. vanogona kuzodzamadzana eh. panori pabva pajekiswa handiti manzwa zvichinzi pane mushonga ida kuya kuzobatwa eh. saka vanoda kuti vanyatsobvunzwa zive kuti pane zviriko here zvavainazvo nokuti vanogona kuti a ah, dzimwe dzenguva pamwe ndezvavo eh. ah, mishonga anayo hatisombo isati hatitendere muzukuru mishonga iriko nyanga yanayo anoshandisa kuuraya vana iriko tofanira kuti azoibvisa hatitendere zvenga toita seisi kutonobvisa mishonga iyo zvotopera dambudziko rapera uhwere hwese kubva watopera vanese kutosununguka zviri kubva pana amai avo isati nzvengesa imi maprofita munotonzvenga muchidzidzisa tsananguro dzeimba ive ei ndambo ndaona pane mhipo yakaipa ndoona pane mushonga uripo wakadai wakadai kuti mutye munhu une muchitya isu patoudza munhu chokwadi kuti zviripo zvinofanira kubviswa kana zviripo sekumuya mondibvisira kuti ndezvani handisi kuziva ah, sekuru right ikatiite zvakatiite zvezvi hamusi kuziva kuti ndezvani eh ndinga ndikuti wani kana zviripo oh. ndirikai bata akutsvimbo panze futi zvatikaita zvezvi takudzokorodza futi torara kuti pano sekuru eh bata tsvimbo muzukuru handi kuti hauna chinhu kondodii sekuru Ah, ah. nemundibvisira sekuru hapana hauna hauna chinhu here hapana chanomboziva chibata pasina chinhu bata tsvimbo iyi very good endai panze tiri pano ayo musagadzike pasi bata ndeyako handei panze Sekuru kumba kwangu hakuna vanhu. Ah, muzukuru hatisimbozvitera zvekumba vanhu handina basa tinoda upenyu hwevanhu. Endai panze. Ndichibvisa kuti ndiani pane zvabata tsvimbo iyoyo ndikubvisa kuti ndiani nyanga ndichibvisa iri ani nyanga yacho. Saka ndikuti handisi kuziva sekuru. Muzukuru andi hausi kuziva. O tsvimbo muzukuru wangu. Sekuru ndiregereni mve. Ndokuregerera chii chandokuregerera nemuzukuru wangu. Sekuru ndakumbira hangu. Ndokuregerera chii? Ayo muzukuru anditombobva tsitsi. Muzamondibatawo kana mandi mauyi pamunouya sekuru muzamai. Andito aiwa ina anditore nyanga anditore ndevana nyanga muzukuru oh. Aiwa sekuru ndakumbira uregerere. Ndiani nyanga mubvunzo chete konipindura mubvunzo ndiani uzonyanga ndiani? Pamwe ndakapiwa ndisingazive sekuru ndiyangu horaiti. Aiwa oti ndiyangu horaiti muzukuru. Sekuru ndiyangu. Mara dwara autiza autize munhu autize. Muzukuru. Sekuru ndiregererei sekuru sekuru ndiregerei ndiye. Ndirambo kudzokorodza futi tsvimbo yembokurova Aiwa sekutanga. Aiwa mani kudzokorodza futi ndiani nyanga. Sekuru ndiregerere henyu sekuru. Chiredza vana vako audze kuti nyanga ndiyangu. Ah, Chiredza vana akataura izvi. Ah, isu takasiyana maprofita vese. Takasiyana maprofita. Takasiyana nawo. Kurefu refu. Kwete zvezvo munoita kuti maina maprofita munodhera maprofita. Aiwa tiite izvozvo. Nyanga ndiyani? Eh, nyanga sekuruka bandi yangu hangu. Aiwa, tsikita izvozvo. Sekuru ndiregerereiwo sekuru. Muzukuru. Sekuru ndiregerereiwo muzamibate musi wamuya ah. Sekuru ndiregerereiwo sekuru. Muzukuru. Sekuru ndikumbira ruregero sekuru. Wombera. Sekuru ndakumbira ruregero sekuru. Okay, wese vaidhera maprofita maprofita madhera sei muzukuru right zvapera. Maprofita wai madherera sei maprofita. Sei waidhera maprofita. Achikudza chokwadi uchiti hapana. Ndavasingazive sekuru. Unga usingazivi oh. Sekuru ndiregerereiwo kani sekuru ndiregerereiwo sekuru. Sekuru ndiregerereiwo. Wasiya kuroya here? Eh. Pfugama udze Mwari ndasiya kuroya. Mudare masekuru. Ndadza kupfugama kuti Mwari ndasiya handichada. Mwari ndasiya kuroya handichada kuroya. Zveshuwa. Zveshuwa. Tikukumanikidzera vanhu tikukumanikidza kana kuchenesa mhuri dzangu sekuru mukuchenesa mhuri yangu. Zvakanaka nakawo. Eh. Hauna kana godo nazvo. Aiwa handina kana imhuri yangu. Ichadidi. Ichokwadi. Ichokwadi o sekuru imhuri yangu. Hausi kumanikidziwa? Handisi kumanikidziwa, mweya wangu watochena kuti ndabviswawo pane zvani zvinenge zvichindinetsawo zvomba zvati zvomba zvangopera. Chivaudza mhuri yako. Taura mhuri yako zvakanaka muzukuru tibatsirane. Chivaudza kuti muda kuti sekuru vaite sei? Chimuda ndiite sei? Yese kuombera zvakanaka muzukuru. Ombera mushe mushe pamusoro idare rasekuru kadengu. Pamusoro sekuru kadengu. Very good muzukuru wangu. Uda ndiite sei mimi? Ndoda kuti muibate nyanga yacho sekuru. Zvechokwadi. Eh. Ndiani? Vana vauya ndiani nyanga? Ndeyangu. Watanga mbonyati usi ndiani? Ndeyangu. Wakaitora kupi? Akakupa ndiani? Ndisikuziva uyu. Saka unongogara nayo uchishandisa. Ko sei waidhera maprofita muzukuru wangu? Nhai muzukuru, wanga usingaabatira mai ako pamweya? Haa, vaibatwa. But kuti simba rekuabata hauna ndaamai. Eh. Anokupisa bundu rekumagaro ndisahwira. Imimi eh, mamanikidzwa here kana mukumbunyikidzwa muzukuru wangu? Aiwa. Zvakanaka. Eh. Fugamai muise kuna Mwari. Kuna musika vanhu. Kuti nini ndasiya zvese undasekuru kana nguva yekumba abvise zvinhu izvi. Mwari ndasiya zvese. Senurai mhuri yangu yese igare zvakanaka. Zvakanaka oka. Eh. Ungazochengetwa nani naye muzukuru wangu? Nemhuri dzangu. Ko vapera kufesa vanokuchengeta ndiani? Mweya yakaipa iyoyo. Ko kuchechi maipupura here? Kuchechi? Eh. Tinenge tichingopupura asi Chipupura hapana pupura maita kuchechi to. Vairamba. Tichingopuhwa zvimwe tiine Aya pupu achipupura chinasi chipupurai manje. Ndakupai mukana wekupupura. Haleluya, handei. Haleluya, ndikupone ndikuti Mwari ndaaponesewo mhuri dzangu. Newe uchene. Neniwo ndichene. Uroyi usiye. Ndifambewo ndiri munhu. Zvakanaka. Eh. Tenda hangu.